Haleluya, makadiko mose ndiva muri mufundisi. Ndambotaurana nababa avo vana baba vanokoshesa kumwa doro kudarika vakadzi vavo, vanokoshesa doro kudarika upenyu hwavo, zvokuti rendi inoshayikwa pamba, chikafu chinoshayikwa pamba, asi murume achipedzera pei yose kudoro. Aita kuti murume wakaroora doro, vakadzi vachiva nenzara, vakadzi vachitambudzwa, vakadzi vachiva neshena, vakadzi vachitadza kutengerwa kana perfume kana sipo, asi murume achishanda but mari yake yose ichiperera kudoro. Aita kuti murume wakaroora doro. Varume regai ndikududzire nditi nhau yokunwa yokusaziva zvauri haisi nhau yakanaka, nokuti mukadzi haana kuwira kungozogara. Vakadzi harisi ruva redecoration, vakadzi haringosi gumbeza rinofukwa. Iwo murume unoita kuti wakaroora doro, unouya wakadhakwa zvokutadza kuziva chaunoita, kuti mukadzi wako ndio doro kudhakwa kwaita. Vakadziwo navo vanoda varume, vakadziwo navo vanodawo kufara nevarume vavo, vanoda kutamba nevarume vavo. Vakadzi vakawanda vane varume vanomwa havachagoni kana kutamba nevarume kana kutoonawo murume chimiro chake. Murume anongouya akadhakwa, chaanokoshesa idoro. Izvo zvaita dambudziko guru mukati medzimba zhinji dzevanhu, varume vanofarira kumwa doro, kuti murume anonwa kusatoziva nokupinda kunoita nhunzi mumba kana bete mumba, kana kuti chii chinoitika usiku anenge akangopera kusvika kwaedza, mukadzi achiva nenzara, mukadzi achitambudzika. Saka ndiri kukurudzira varume, hakusi kugara kwakanaka kana uri murume unofarira kukoshesa kumwa hwahwa kudarika mukadzi wako. Zvaita kuti vakadzi vakawanda vacheme mukati medzimba, vakadzi vakawanda vene nzara, vakadzi vakawanda vagunun'une, nekuti vakadzi voga voga, mukadzi anoda rudo, mukadzi anoda murume, mukadzi anoda iwe. Mafariro aunoita uchinwa hwahwa uchidhakwa ndo mafaro anodawo mukadzi, kuti umupewo afare, anzwe kufarawo anewe mumba, kwete kungouya wakadhakwa. Dzimwe nguva uchipesa uchirutsira magumbeza pacho, mangwana mukadzi owacha asingawani rudo. Zvinoita kuti vakadzi vakawanda vazopesira vamwe vakadzi vazobuda kunzoko nenyaya yekuti vanenge vachitsvaga varume, nekuti varume vacho makaroora doro, hamusina hanya nevakadzi venyu. Saka nhai yakafanira inoita kuti ndikuyambirei varume, idai vakadzi venyu nenzira yakanaka, garai mude vakadzi venyu. Nhau yekunwa zvokukanganwa mukadzi, nhau yekunwa zvokusaziva mukadzi. Mukadzi chaanoda anodawo rudo, mukadzi anoda kufadzwa, nokuti mukadzi chaakawira, mukadzi harisi gumbeza, anoda rudo. Sekufara kaonoita uchinonwa doro, dai waifadza mukadzi saizvo. Saka varume munofanira kuti mukoshese vakadzi venyu, mude vakadzi venyu, kwete kufarira kungonwa doro.